ose nyika ino mukoma wangu rega ndikoshevedzera kuti paka hey kadoma musengezi right musengezi ichegutwe mukati menzvimbo yemusengezi mukoma KB yange iri bata wabata nezuro ndiri kuti kati mekutaura na headman ari mukati menzvimbo yemusengezi achiti zvatinazvo panguva ino zvina kumira mushe. Pane mwana akaenda kunotamba pane mumwe musha paitamba nemuzukuru wepo. Baba vepamba paunova sekuru ava ndokubva vashayiwa mari yavo inokwana kuita $60 right. Vashayiwa mari iyi zvikanzi mwana uya wepa next door anga achitamba nemuzukuru wangu ndiye ava mari iyi. Kwete kuti vachibva vati inda kuenda kumapostori ndokuenda kune mamwe maziyoni vakasvika vati ndiitire munamato ndobva vaitirwa mato ndokubva vatora hembe yemwana uyu mwana mukomana uyu vachibva vaenda nayo kunzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo kwen'anga. Ndobva vaenda nehembe iyi kune mwana vaenda nehembe iyi mukoma KB vachisvika nehembe iyayi ndokubva vagadzirirwa pahembe iyi mwana uyu akatorirwa hembe achibva tanga kurwara. But kurwara kwakaita mwana uyu haisi nyaya yekuti ndiye akaba mari asi kuti ndiye ane hembe yakaendeswa kun'anga right. Then uroshiviri pinde fo wakachiwemba kemene kasha iri tifo tiri saka tiite sei zvadaro baba pati mari iyi yakazonhongwa nevamwe vanhu panext door kamwana kadiki kanhonga mari iyi ndobva kati kuna baba 20 kabva kuna vatete 20 iya mwana achibva piwa 20 mari iyi ndobva vashena achibva vadya nguva yakadyiwa mari iyi uku mwana akutoita sei akurora pakubuda mari kuti mari yakanhongwa nevanhu vari next door nemwana uku mwana akatanga kutorwara ndokubva vaenda kwaheadman. Headman achibva ati ndozvakaitika izvi aende kwaheadman vanhu vane mwana ari kurwara ndobva vaita macontributions ndobva vaunganidza mari inokwana kuita $60 ndobva vanopa murume uyayo wokuti ndabirwa mari iyoyo ndobva agamuchira agamuchira ndokubva vati honaika tauya nemwana wedu muri kuti akaba mari yenyu saka tiri kuti mwana wedu ngaachite sei ngaachipora handiti mwana apore mwana achapore. Ndobva zvazobuda manje kuti mwana mari iyi yakanhongwa uko vanhu vakanhonga mari vave vakatodaniwa kwaheadman vakataura zvichingori zvikanzi mwana wedu akanhonga $60 yange dai izo ichivhonekwa kuti ndo $60 ichi yemurume uyu apa murume uyu atobhadharisa vanhu mari akapiwa apo aenda kuchechi ndobva aenda kuganga ndobva anogadzira mwana. Dare reheadman rikakwanisa kuenda kune vechipostori vaya kunovabvunza mapostori vakashevedzera kuti hongu takabikwa pano tikatora ivhu asi ivhu redu rikatora izvo takagadzira tichiti munhu anenge akaba mari anorohwa nehana wedu mune matahurai. Okay, vabvuma right. Hembe kuti vanhu vazive kuti hembe yemwana uyu yakatorwa muzukuru uyayi wasekuru ava vakatora hembe yemwana uyu yange yekutaurwa nemuzukuru wavo achiudzani vanhu kuti sekuru makatora hembe yabhururu wangu muchiti ndiyaba mari asi bhururu kudai angakaba mari yemwana wenyu mari yenyu neniwo ndikadai ndikachika mari hana mbotora mari. Sekuru vakada kudzinga mwana pamba mwana akasvika pakunhonga chidhini akatema sekuru ava sekuru vakatombofa mahafu achita mundimanikidza kuti ndirambe kuti makatora hembe yemwana uyu makagadzira. So mwana uyu nezuro akabva afa. Hey Denorosh mwana ane hembe yakatorwa achifungidzirwa kuti ndiye angatora mari akabva afa. So nezuro mukoma wangu yanga iri nyaya yekuti ngaendeswe kwaakafira avati ngaende uko ngaendese kwaakafira. So pari zvino zvemukoma KB ndakasiya kuri kudzorera chitunha pari zvino tamira kuti nzotaita sei asi headman ichitaura navo vanoti iwo nyaya iyi ndakaendesa kwamambo kwashengezi. Saka mukati mekugadzira umu kana munhu wabirwa vaivai kana kuti uri kuti mukadzi wako ari kuita chifambi kana kuti mumunda mako wakabirwa wawafungira kuti ndiye ari kuba ndiye unotorera chinhu chake uchigadzira reka unotema nedemo kana kuti unongogadzira mushonga unobata ari kuita mhosva unoita sei? Zvakaitwa kumusengezi ndizvo here kunotora hembe dzemwana dzinogadzirwa nenyaya yekuti ndiye aba mari
musati waziva auna kuona mwana uyu matanga akura sei 17 years 17 years ari mukomana atorera baba vakafa vabereki vakafa hapo ndipasekuru vakutochengetwa munhu akanotora hembe yemukomana uyu ndiani ndiwo sekuru vari kumuchengeta sekuru kuchengeta mwana wewe ndo vakanotora hembe yeshamwari yemuzukuru wavari kuchengeta vachiti izvo ndiye ruro wako ndiye aba mari panapa nokuti sekuru vavo vakabirwa mari vane muzukuru vanogara naye pamba asi muzukuru uyu anotamba nemwana kuma next door mwana uyu paakauya pamba achitamba pamba apa sekuru vachibva vati shamwari yako iya muzukuru wangu yomwe chitamba naye panapa ndiyo yabachi mari asi muzukuru akazodza vanhu vakati aiwa sekuru vatitora hembe yeshamwari yangu vachiti ndiye akaba vachibva vaendesa kun'anga ende chokwadi sekuru pandiri kubvunzira ndepekuti ndiwo here vakasvika kumba kwemuzukuru kweshamwari yemuzukuru vakanotora hembe vakatotsvaka nzira kutora hembe vachibva tora hembe ende hembe iyo yakatoonekwa kuti kumba iko ya ende vakanoigadzira kusvikira mwana nhasi afa ende pavakaripwa mari yavo vakatonzi tiri kukumbira kuti mwana achita sei achifapa vakanzi achaita mwana achibva afa ya zvakaoma muri kunzwa chiri kubva kumusengero kuenda kunotora hembe yemuzukuru wavo handiti shamwari yemuzukuru vachifungidzira kuti ndiye akatora kamari vakanogadzirisa mwana uyu akatanga kurwara pakatozoonekwa kuti aiwa mari iyi yakatonhongwa yanga yatorasika apo vakatobhadharwa mari yavo futi asi mwana afa zviri kunzi narudo ndiri pamanyame kwazisa kune mutwini wangu ndinonzi rufaro ndiri pamanyame kwazisa kune mutwini wangu rudo vakomana izvi hazviite ndabatikana ndiri kunzwa chirongwa ichi mukombi ndarwadziwa hapana chokutonga apa baba avo ngavaite sei ngavagare mukati ngavagare kuchizarira ikoko kuchitokisi ikoko zvinorwadza baba Isabel mwana wako nyakubereka 7 years 7 years kumuita mudzimai zvaita sei kudai wanga wachidaka mudzimai vakadii kuenda kunotsvaga mudzimai kunze ameno rega tinzwe hanzi sekuru vaita sei ava zvakaitwa nasekuru avo vekutora hembe yeshamwari yemuzukuru vachinogadzira avo mwana achizofa vanoda kuchachangiwa nanchamuura munyu hazviko izvo ndinonzi Valentine Chigango sapota yeLiverpool zvinorwadza chokwadi unongofungidzira kuti ndo zvaitwa uyu mwana uyu kuti uyu munhu ndiye atora izvozvo ndiye atora mari yako vanotora kahembe unogadzira. All right.